kusangana kwatikuita zvakare pachanel ino, channel yeZimbabwe TV yandinodzoka nama-updates akasiyana-siyana, uye ndinoti kana kari kekutanga kusvika pano ingobayawo button rekusubscribe, then turn on the notification bell kuitira kuti usarasikirwe neevery update yandinodzoka nayo pano nguva nenguva. As you know kuti inini ndiripo pakukutsvagirai ma-news updates ari kuitika munyika pamwe chete nemusocial media ndokupai sezvazviri. So I'm back again another update inova update yechiprofita chakataurwa icho na Emmanuel Copeland Plus achiti iye change is coming in Zimbabwe, but this change iyi ichangoya zviri easy zvekuti vanhu muchashamisika zvisinei nematch kana demonstration kana kuti vaGeza vakataura zvichangoitika simple. So ladies and gentlemen, I want you to listen carefully but this prophecy yandauya nayo iyi, and mapedza kuiona, let's meet in the comment section. So this is what is going to be happening in Zimbabwe. And remember the day that I'm saying it, right? Amen. Number one, change is coming. Amen. The change that is going to happen is not going to be a change that is as a result of anybody's effort or demonstration. Amen. So when you hear me saying don't go to the street, I'm not saying change is not coming. The change that is going to come is a change that is going to come because God is going to cause it. Amen. It will be easy. It will be like we are eating. I hear you? Oh yes. Change is certain, change is coming. But it is going to be provoked by one thing. Not demonstration. Not not by opposition, not by the ruling party, not by those who are saying Geza. No. Let me tell you what God told me. Oh yes, sir. I am now about to change things in Zimbabwe. But I'm not going to change it because people have marched. I'm only going to change it because the time is now. Number one. And number two, what does those who know the time is now do? What do? They pray. They pray. Don't even vote for change. Don't even demonstrate for change. Don't even shout for change. Pray for change. Amen. Because it's now time for change. Amen. You have never heard me say that. Yes, but today I said it. Amen. Because God said it. Oh, yes. It's gonna be a change from above. Amen. And nobody is going to be able to stop it. Not even anybody. Amen. Will stop it. Are you hearing me? Amen. But pray. Number one prophecy. Then the next update. I-update yandasangana nayo muma-streets e-social media ndeye this lady anonzi iye Chichi Unlimited ari kuimba kasong kekusotesa Geza kuti chero ukaramba vamunangagwa ndivo vanotonga. This lady ndiye wekumbobuda 3 days ago achiti iye vanhu ignowai zvekutaurwa navaGeza endai kumabasa. This time Adzoka zvakare aine mumwe murume tisingazive kuti chii chake hedu, asi the song is directed to Comrade Geza and those vari kuramba 2030. So ladies and gentlemen, I want you to watch this video motudzawo zvamunofunga in comment section kuti harisi rava gap rekuwandira mota here iri. Please don't forget to subscribe and turn on the notification bell. More updates are coming. Geza ukaramba jero ukaramba vamnangagwa vanoto ukaramba jero ukaramba vamnangagwa vanotonga ukaramba chero ukaramba vamnangagwa vanot here kana ukaramba chero ukaramba vamnangagwa vanotonga ukaramba chero ukaramba vamnangagwa vanotonga ukaramba chero ukaramba vamnangagwa vanotonga. Oh
chero ukaramba. Oh, vamupefu inotonga ukaramba, chero ukaramba here. Ukaramba, ukaramba, zanupefu inotonga. Amen. Iya, Hosana mambo.